Panguva ino inoonekwa kunzi macitizens ari kusapota chese chinenge chaitwa naBombshell Geza, but there is a strong question yabva kune macitizens nevanhu vari concerned. Vanhu also vari kutotiwo yes, aiwa zvinoitwa naBombshell Geza tiri kutozvionawo, tiri kutozvikurudzirawo just because tinoona kuti Bombshell Geza ari kuzama nepanogona napo aiwa kuti nyika yeZimbabwe idzokere pakuva liberated, vanhu vane freedom. But there's a big question yabuda ichibvunzwa nevanhu. Sana muda mashoko anoitwa panapa nemacitizens kuti vasubscribe like on the bell icon. Timina Muchenji Radio muda nyora chiti Blessed Geza's full speech. Bombshell Geza says that Mr. Mnangagwa is suffering from vascular dementia and therefore they are planning to impeach him from office. Geza, yes, escalated the situation and now seeks to follow the constitutional route by initiating the impeachment process. However, the biggest question remains, who will move the motion in parliament to impeach Mnangagwa? Question mark. This is the first question. Does Comrade Geza and his team have a solid plan to execute the strategy to remove ED from office? Second question. Ndomubvunzo inobvunzwa panapa these guys veChange Radio vakamirira macitizens vachiti aiwa tinozvikurudzira, yes, zvinhu zvakanaka, noda kuti panapa Geza anenge achifollowa the constitution, aiwa aramba kunoita zvinhu zvebackdoor kana zvinhu zveillegal zvinozogumisira aiwa upenyu hwake uchizomupinza muna taisireva kana panguva yakaoma. But vana vachibvunza maquestions maviri vachiti aiwa the biggest question remains kuti who will move the motion muparliament imomo impeach mutungamiri wenyika. The situation akuona kuti muparliament macho mazara maallies emutungamiri wenyika, kunyange zvavo mune vamwe vane mwoyo miviri. The second question obuda achiti aiwa will Comrade Geza and his team have a solid plan? Vanayo here solid plan yavari kuda kuita to execute the impeachment process. Tudze mafunguro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu tudze mafunguro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.